Ndanzwa ngezvikombo rero muri kuvapa tenzi vamwe vari kugashira madonho emundipenye muimba kuti Lord I hear mwari ndinonzwa kuti kune vanhu vamuri kukomborera each and every time mwari muri kuvapa hanzi your blessings they are scattered for free hanzi vamwe vari kugashira madonho emundipenye even neniwo mwari even me even me shower me with those blessings kuneni Jehovah madonho emundipenye vanhu vamwari the showers of blessings from God are scattered and they are free vamwe vari kugashira vamwe takagara tiri kufunga kuti vanhu vari kudada tiri kufunga kuti vanhu vakuonerero asi vanhu vakukomborera because vari kukumbira vari kutsvaga madonho ajehovha ende mwari ari kuvapa but isusu we complain isusu we are quick to judge isusu we are quick to say kufunga kuti munhu akaromba munhu akaita chakati asi mwari god muimba ari kutipa napa Lord, I hear you are blessing others. Lord, I want you to show me those blessings. They are scattered free and fair. Sava nwamari mzwara nasi. That is kuti let's go. Kunamari, let's pray. Kunamari, let's ask God for these blessings. And those blessings will freely come unto us. Musandi fure baba. Kananda shata ini. Tenzi musazo ndisiya. Mutawenyu ndipenye. Tozo tuwa nwamari tiriva tazi. But it was what in the Bible we were born to that barwa nembere kwe chitema. Sin is in our fingertips. We sin each and every time. So muimbi pano kuti baba musandi fure. Kananda shata ini. Hakuna munhu akanaka. So that each and every time we fall. Kulona kwedu hakuna kukosha. As what is important is when we rise up. We rise up more than time, 10 times more than the time when we fell. So that is where kuti let's stand up. Let's ask God, Kutimari, whenever we sin, whenever we know we have sinned against God, let's not turn our eyes from God, but rather let's put our face down. Let's cry to the Lord. Let's tell the Lord, Mari, ndakashata ini, asi mwari madonho enyu, I want your blessings today. Ndanga ndiri muchitema, ndine urombo ini, moyo wanga wabatwa ngepasi, mundisunungureni. Pano pasi vanhu vamwari to kune zvinhu zvinonakidza zvinotibata mafungiro edu mafambiro edu even moyo wedu but muimbi akuti ndanga ndiri muchitema munhu akuuya kuna Jehovha munhu akurepenta munhu akuziva kuti zvepano pasi hazvina maturo Paura akataura kuti vanity of vanities all is vanity hapana chinhu chinyowani pano pasi vakadzi vakawanaka havazi vanyowani pano pasi We know in the Bible, vana David vakadonha nevakadzi vanga vakanaka. We know kuti hapana chinhu chinyowani in this life. So muimbi ari kuti ndanga ndiri muchitema, ndinozva muterere chitema chauri mukati muzuva ranhasi mutereri. Ndinozva kuti I'm weak panapa, I fall here. But muimbi ari kuti chakakosha kusimuka, kuchema kuna Mwari, kudza Mwari kuti ndanga ndiri muchitema, but my heart is coming to you. My mind is coming to you. Let's turn to God when we feel like there's nothing else we can do on this earth. Because Mwari havatirasi, Mwari havatisiyi. Munhu wedu even in the times like this. Mudzimu musandipfure, mabofu muvarapenyi. Itai mboyo waJesu, runyararo ndipenyi. So, vanhu vamwari, even you. The showers of God, they are scattered. And they are for free. Each and everyone can have them. Madonwe a Jesu. Ngati temate kuna Jesu. Ngati cheme kuna Mwari. And God will give us. Do you know what vanhu vamwari? In this time kune vanhu. Varu kurwara. Tine vana vanetsa. Tine varume varu kushusha. Tine vakadzi varu kunetsa. But muimba kutiudza kuti. Each and every morning. God showers they are there and they are free. They are there for us to get, even me. Let some drops fall on me. That's the English version. Kuti kuneni kuneni. Let the drops fall also on me. Akuna muna no komborero. It has time and chance happen to them all. Mwene mungu ane nguva yake pamberi pa Jehovah. Cry for that time and God will bless us. May God bless you. May God bless your families. And let those drops fall even on you.